Munoziva vana veZimbabwe mbavha ikaba imimi mukatosangana naye ichitorohwa pakati pestreet apa, iri pakati pekutorohwa ipapapa, vanhu vari kukuroverei nhai iwe? Anotanga kupindura kuti vari kundirova vari kuti nini ndaba, handitika. Anoti vari kuti ndaba, handitika. Haatauri kuti ndiri kuroherwa kuba, anoti vari kuti ndaita sei, anoti vari kuti ndaba, handiti muri kupanzwa? Ndo zviri kutaurwa naJeff Judah. Ari kuti isusu tiri kumuti aba, iye akaba, handiti mazvinzwa? Hapana kana chinhu wani chandakambotaura chekunyeba pamusoro pemudhara uyu, ende hapana chinhu chandakatombotaura chiri wrong pamusoro pemudhara uyu. Zvese zvandiri kumuacuza nezvazvo akatozviita mudhara uyu, ndizvo zvaari kuita. Mudhara uyu akaita system, akacreata kagurupu kake kakatanga kutumidza zita mheno kuti vanochiti, handitomborera kana basa nezvimazita zvo, asi chinhu chakangondibhohwa ndechekubira vanhu mari, handitika. Anofamba achinyebera vanhu kuti tiri kuronga hondo yekuzorwisa mabumbwa muZimbabwe, handiti muri kupanzwa? Achirasisa vanhu vane ruzivo, achirasisa vanhu vasina ruzivo, nekuti dai vanhu vanga vaine ruzivo vaisambobvuma kunzwa mazwi akadarewa. Asi izvozvo zvekuti vanhu havana ruzivo haizi mhosva yevanhu kushaya ruzivo kuti iwe uvatorera advantage, handitika. Anonyebera vanhu kuti tinogona kuita hondo yekuti isusu tibvise rijimu iri kutonga, handiti muri kupaona? Ofuchi munyika medu isusu hambusi kutomboda zvese izvozvo. Anouya achitaurira vanhu zvinhu zvinovaparadzanisa nhasi, achituka hama dzevanhu, achituka vanhu achivati marudzi muZimbabwe, mashona chete kana kuti mazezuru ndiwo chete vanhu vanonzi varidzi veZimbabwe. Ko kuzoti maVitori machii havazi varidzi veZimbabwe here? Handiti muri kupaona manje? Mandau havazi maZimbabwe here? Matoko havazi maZimbabwe? Manambia haazi maZimbabwe here? Matonga haasi maZimbabwe? Mandevere nemavhenda haazi maZimbabwe here? Ndiri kutaura kwakatenderedza nyika, kutenderedza nyika yese, nemashangana haasi maZimbabwe? Vamanyika havasi maZimbabwenzi? Ndiri kutaura ndichikomba nyika yacho yeZimbabwe tisati tataura mazezuru acho, tozopinda mumazezuru acho. Vakasiyana nemabumbwa acho pakudi. Ndakamubvunza Jeff Judah uyu ngaapindure mibvunzo yangu kuti sekuru vake ive vakabuda nemuZambia wachitanga kupinda muZimbabwe, vakatopinda muZimbabwe matofambwa. Nyashano haana kupinda muZimbabwe musati mapindwa, akapinda muZimbabwe mapindwa, handitika. Ngaadzokere kuhistory zvakanaka, kwete kuita basa rekuseparata vanhu. Isusu tiri kubatanidza vanhu, Jeff Judah. Iwewe ndobva watanga kusplita uchiseparata vanhu, uchibva wavanyebera iwewe Jeff Judah. Iwewe ukati hanzi vanhu ava ngatiitei zvehondo, asi hatisi kuda vanhu vanobva kuZambia nekuMalawi, handitika. Ivo sekuru wako akafamba nemuNyasarandi mese umumu wachipambara nyika yekuda kuti nzvimbo yekuda kuti wazowana pekugara. Iye muhera wache ndiye wanoda kuzotinyebera panapa iwo. Saka asina kupfuura neivhu remubumbwa rekumabumbwa ndiani? Iyo Zambia yacho kuti vanhu vazomuzwa vati mabumbwa iwawo vakatanga vari muZambia here kana kuti vakatobva kumwe chete? Hakuna vanhu mese, imimi mese vanhu tese isusu hatina here kubva kunhingirikini kuCentral Africa uko? Sosi yepatakabva isusu tese, isusu vazhinji vedu takabva Nigeria, Tanzania, nhingirikiri neDRC uko, ndo chiarea chatakabva isusu, handitika. Tisati tatombodzokera kumashure, tichidzokera kumashure nehistory, toda kungotaura kwakangobva vanhu vakazomigrata wachidzika kuno kuzasi kuno, kusvikira madzitateguru ese amuri kuganza nawo panapa muchituka vanhu imini, handitika. Vakapfuura nemuZambia umu, ndiani asina kupfuura nemuZambia umwe wachipfuura nemunana Mozambique umu, unotuka manyasarandi nemabumbwa kuti hanzi manyasarandi nemabumbwa. Ko iwo wakanga wakamera here muZimbabwe macho? Uri musasa here? Uri muunze? Uri mukuyu here? Uri muuyu here wemuZimbabwe unonzi wakamera nemidzi? Ndizvo zvinhu zvandakaramba izvozvo zvemabumbwa zvaunogara uchitaura. Ndakudzima muromo wako waunotaura izvozvo uchinyebera vanhu futi uchitora mari dzevanhu. Mari inonzi inogadzirirwa kuti vanhu vazokwanisa kuzoita zvehondo haizi 40,000, 100,000, 150,000. Munotamba imimi nekuvhura mabhesi
chii chinotanga kugadzirirwa hondo nerevolution? Chii chinotanga? Wagara naanani pasi iwe uchidzinga mabumbwa? Nyika kuti itorwe muvanhu muvapambe pfumi yakatorwa muvanhu muvapambe pfumi nevanhu vakanga vari vanhu vakanga vakasangana. Taive tine mandevele, tatine matoko, tatine vamanyika, tanga tine vanhu vese. Iwewo yako iwewo hondo yaunotida kurwiwa nemashona anoti ndeichi mashona chaiwo chaiwo ndeapi mashona acho? Mashona acho anobva kudunhu ripi achigumira kudunhu ripi? Tibve taziva, nekuti otherwise Zimbabwe yatiri kutaura yakasiyana neyakunotaura iwewe mudhara iwewe. Uchiita basa rekuita chiconment chekutora mari dzevanhu, hapana zvatiri kumbokurwisa apa zvaunotiti he vana vanhu venhiri vezanu PF vakazodai. Iwo wakanga usiri munhu wezanu PF, Jeff Judah iwe anombobvira wakaita munhu wezanu PF, uda kunyeberani nhasi? Wakatopandukirawo zanu PF iwewe semapandukirwa yakaitwa even naComrade Bombshell Runesugeza. Hakuna munhu asina kubuda muzanu PF. Wakanga uri kupiwo kana panguva yese yakatonga zanu PF? Umbori nemakore mangani iwewe zvekuti tingakuti iwe haunombobvira wakambowirirana nezanu PF? Mese makanga muri muzanu PF. Shut up. Nyarara kuudza zvinhu zvekuda kunyeba apa. Usade kuzvita mutsvene mudhara iwewe. Anditika hautuke vanhu venyika yese uchivaita vatorwa, wounganidza gurupu revanhu raunenge uchibira mari. Isusu tiri pakati pekubatanidza vanhu nemarudzi avo, iwo uri pakati pekudivhaidha vanhu uchiita kuti vanhu vanyombane vachibayana nekutukana. Uri kudivhaidha vanhu vakadivhaidwa kudhara. Zviri kukonzeresa kuti vanhu vatambudzike mukati menyika yedu inyaya yekudivhaidwa kwavakaitwa. Iwo uri kupinda futi nemamwe madivhaidhiro ekuda kutsvaga mari. Ndo pane nyaya yangu ipapo, ndiri kutaura pane nyaya yangu manje. Handidi kuti undise mazwi muromo shamwari, inini handina kufa. Wazvinzwa? Handidi kuti undise mazwi mumuromo, inini handina kufa. Ndinomirira nyaya dzangu nemazwi andinotaura inini. Uri kudivhaidha vanhu nemarudzi avo iwewe. Isusu tichibatanidza vanhu nemarudzi avo. Ndiani ndakakubvunza kuti mubumbwa ane mapapiro anobhuruka here, anodyiwa here, ane nyanga here? Kuti uzoti iwewo munhu unomuona semubumbwa unenge uchimuona ari munhu akaita sei, zvekutadza kuita kodzero dzekuholda eZimbabwean citizenship. Ndine mibvunzo yakawandisa muspeech yangu yandinenge ndichitaura inini. Inoda vanhu vari wise kuti vagone kunyatsokunzwisisa kuti apo pavhunzwa, apa futi pane mubvunzo, apa pane mubvunzo. Ende ndinenge ndichikubvunza iwe haudi kupindura, uda kutanga kuda kuzvichenura. Usazvichenure mudhara, ndoda kuti upindure mibvunzo yangu. Nekuti vanhu vese vari kunzwa panapa pasocial media pano. Handi ndoonotaura nawo. Handitika. Vada kuti vakunzwa uchipindura mibvunzo yese yandinenge ndichibvunza inini panapa. Ndosaka ndakavinga iwewe. Tiri kubatanidza vanhu nemarudzi avo sema-Africans. Tiri kubatanidza vanhu nemarudzi avo sema-Zimbabwean citizenship holders. Iwewe uri kuwasplita uchiwaseparate, kuwadivhaidha sezvavakaitwa kudhara, zviri kukonzeresa kuti nhasi vanhu ivavo vatambudzike. Ndo zvauri kuita iwewe uchitora mari. Hausi kuona kuti zanu PF yatoo better than you? Wafama chimwe chizanu PF chako chekusaidi chekuno kuSouth Africa uku iwewe Jeff Judah iwe. Nyika yauri kugara iwe muSouth Africa umumu mune marudzi mangani? Hamuna rudzi rwakabva kuZimbabwe. Vavenda wakabva kupi? Wakamboona vachiiswa kusaidi kunze havafanirwi kuti vataure munotaura maZulu chete? Iwo zvauri kutanga kuita izvo wakazviwana kupi? Kunyika ipi inoitwa hunhu hwauri kuita nhasi ihwohwo zvauda kuita basa rekufamba unyebera vanhu uchitora zvako mari? Mudhara hatina information yatisina, ukatinzwa takuyazotaura newe. Taneta neungokutarisa uchita kubhihevha sokunge mwana mudiki iwewe. Tiri vana vadiki stereki kwauri, zvimwe zvokuti ukaona zvandakaita panapa iwewe nezvauri izvo zvinotonyadzisa kuti uite hunhu hwakadaro. So murume mukuru unofidha vana vako nenhamo yevamwe vanhu. Tiri kutaura nyaya yakasungirwa vanhu mujeri, dzimba dzevanhu dzikabhombwa, vamwe vanhu vakafa izvozvo. Iwe uri kuita basa rekumeka money out of it. What kind of a person are you? Uri baba rudzii asina moyo.
unoshinga kutaura vanhu vari muexile uchivatuka uchivashoropodza vanhu vari kurwira kusunungurwa kuvanhu vakaita sabomshel unonetsi kugeza pamwe chete nanyoka yemabhunu akatosungwa ari mujeri. Unosvikira pakuwashoropodza nekuda kwekuzadza dumbu rako iwewe uchichengeta vana vako. Wozviti uri mushona. Hakuna mushona ane mwoyo wakashata kudai so. Dzora mwoyo wako iwe uenzane nerudzi rwako iwewe. Nekuti shona person, hakuna mushona ane mwoyo wakaipa zvakadai so. Tora mari dzevanhu uchinyebera vanhu kuti kuchaita hondo. Muri vangani mashona acho munozviti munorwa hondo mega mimi muchirwira nyika yeZimbabwe kuti muisunungure? Muri vangani? Sei vanhu muchinyeberwa nemunhu zviri pachena kudai so muchitorerwa mari? Diaspora kwese kune kupi nekupi muchiita basa rekutumira mari kuna Jeff Judah muchinyeberwa. Akamboenda kunyika ipi kwaari kuedza kuda kutsvaka kuti abatsirwe apuwe military bases ake, military training bases ake nenhingirikini nemagrounds ekuti akwanise kunhingirika? Ndekupi kwacho akambouya here achikushowai kuti tataura neava tataura neizvi neizvi? Nekuti even muSouth Africa macho maanogara Jeff Judah hazikanwe. Ndiye munhu anokutaurirai kuti ndinoda kukutungamirirai kuti tiende kundorwa naMnangagwa. Mabumbwa ndounoona chete kuti ndo vanhu vasina kodzero. Ko mamwe marudzi ese akauya muZimbabwe kumashure kwemashona unoti kudii nawo? Nekuti people are complaining. Kuti munhu kana achitaura kuti nyika inotongwa zviri tribal, isusu tinopinda papi? Izvozvi zvaatanga kutuka vanhu vekuMalawi nekuZambia, manje anenge akutanga kupindira marudzi ese, nekuti tese tine kwatakabva. Tiri kupiwa mibvunzo yeyo kurevolution, tipindurire vanhu vemuZimbabwe avo. Chivapa kanzvimbo dzacho nezvigaro zvacho, uvaudze kuti imimi muchazenge makadai so, mashona anenge akadai so, imimi wamanyika munenge muri pasaidi, chigova kanyika yacho, igove kanyika yacho tinzwe. Information yamuri kutaurwa maZimbabweans nemunhu anonzi Jeff Judah haina kutombozara. Ine mibvunzo yakawandisa yasingagoni kupindura munhu uyu. Handiti munozviona manje? Ngataureka kuti mandevele achavaisa papi. Tinawo machikunda muZimbabwe. Kana usati wambofamba nyika yeZimbabwe mudhara, tichikutaurira isusu. Tinaro divi rinotogara vanhu vanototaura chimoskeni chaicho muZimbabwe. Kana usingazvizive iwewe, uzvizive nhasi tine manambia. Zvizive iwewe isusu kuti tinotori nemasani nemakoisani ariko kuna naPlumtree kune maBushmen uko. Uchati kudina? Unovaziva here vanhu ivavo? Waunoziva mabumbwa chete. Uchiita basa rekuda kutsvaga nzira dzekutora mari yevanhu. Inini handisi kuzoshifta, inini handichinjirwe nyaya kasha. Inini handidi kutombokunyebera, handichinjirwe nyaya Jeff Judah. Usambofukidzira kuti unoenda kumatactics twekuti mangwana ndinozouya ndizopindura kana kuti ndichizotaura nyaya dzako. Inini ndicharamba ndakamira panyaya iyoyi panyaya yangu yandakatanga nekuti ndindakakutanga iwewe panapa. Wakunyanya iwo mudhara iwewe. Usiyane nehunhu hwauri kuita iwowo. Haumbofoka tombondichinjira nyaya shamwari. Handidi kana kutombokunyebera. Dakuti upindure uudze vanhu chokwadi. Kuda kutonga nyika nemitupo nemazita nechichi. Nyika iyi yakapindwa nemadzitateguru evanhu vese vachingouya nenzira dzakasiyana siyana. What matters now is if a person is holding a Zimbabwean citizenship, he is a Zimbabwean. Iwo wakuya kuda kutanga kuisa madivisions pamusoro pekudivhaidwa kwakaitwa vanhu neutongi hwerejimu iripo. Wakutanga kutipa mazita nemitupo kuti tiri vanhu veZANU-PF. To hell newe mudhara iwewe, wazvinzwa? Ndakudza kuti uya upopote uchituka zvinyadzi zvako zviya. Kana uchifungidzira kuti hanzi pane munhu anotya kutukwa zvinyadzi. Takazvitukwa kudhara isu. Pataitotrenwa taitukwa zvinyadzi zvinotopfuura zvaunogona kutaura izvozvo. Ende hakuna munhu asina chinyadzi muhembe. Wazvinzwa kaJeff Judah? Saka chitomboita hako steady kana uchitaura neni. Nekuti uri kutaura nemufana ane big brain, ndikutaurire. Ari kukurwisa ndiani? Uri kurwiswa iwe.
ndiwo wakatanga kurwisa revolution iwewe. Wakanga usingashami uchiponda ponda na nyoka yemabhunu anageza uchiwanhingirikina. Saka akatanga kurwisa mumwe ndiani? Hauna kurwisa mudhara wangu iwewe. Taakudzoka manje wakuda kutanga kuchema uchiridza mhere uchiti hanzi ndiri kurwisa, ndiri kudzorera sha. Handiti uri kuzinzwa Jeff Judah. Ende ndiri kutodzorera. Zvawakataura ende ndichikufungura. Tiri kuziva zvese zvauri kuita. Jeff Judah uchatoburisa nema-V11 kuti utozonyatsogutsikana kuti uzive kuti tinokuziva chaizvo. Zvekutozosvikira pakutozokuratidza paunogara neadresi yako. Wazvinzwa? Imo muSouth Africa musambofungidzira kuti makawanda. Kana Gambakwe ndakatombomutaurira izvozvo, usafungidzira kuti ndaimutaurira zvefeki. Kuti uzonyatsozva kuti tinokuzivai. Unofunga dai tanga tiri vanhu vanoita sezvamunotaura imi, kana kuti vane hunhu hwamunotitaura imimi muchitinyepera muchitipa mazita nemutupo. Mungadai muriko here nekuti tinokuzivai zvese zvamunoita nemafambiro amunoita. Pamunogara nezvese tinokuzivai, asi tinokukutsurai chete. Unofunga kuti dai kwakuri kuti tinoda kukurwisa zvako zvawada kunyeba izvozvo. Jeff Judah iwe hausi munhu ari protected. Usade kunyebera vanhu. Usade kunyebera vanhu. Asi hatina kana basa nemunhu tinogoda kuita basa rekurwisa, kana kuti sei tigokurwisa kuti wadikwe iwewe, tigowane chikwe iwewe pachitunha chako. Pane chitunha chinopa mari. Pane ropa remunhu rinobhadhara mari, rinopfumisa munhu. Tiri bhizi nyaya yekurwira kusunungurwa kwenyika, iwe uri bhizi kurwisa vanhu vari kutungamirira vanhu, uchinyebera vanhu, uchipa vanhu ma-false hope, mari dzevanhu. Ndakuudza kuti nezvese zvaunoita tiri kuzviziva. Hapana, tinotori nazvo zvimwe zvinhu, tine ma-details in black and white. Tiri kukutsura kuti unhu hwako husiyana nawo, ende regedza kutuka vanhu uchidivhaidha vanhu. Panhu pawakazotitadzira zvakatonyanyisisa inyaya yekutadza kubatanidza vanhu, kudivhaidha vanhu, uchiwanyebera, uchitora mari uchiisa muhomwe, chinyebera vanhu iwewe. Une nyika ipi yawakapiwa political ningirikini besi zvekuti unokwanisa kuti unotounganidza vanhu hauzikanwi kana munyika maunogara. Wakuda kuita basa rekuda kunyebera vanhu, kuti unomutsa hondo. Vanhu vakawandisa vari kukomplaina pamusoro pezvinhu zvaunotaura izvi. Ini ndinokubudira pachena shamwari nekuti ina nditombokunyare. Ende handikutye sha, handikutaurire nenyaya yekuti hanzi unotuka vanhu zvinonyadzisira. Takazvitukwa izvi. Inini ndinomiririra vanhu shamwari. Ndosaka uchiona ndichizobuda ndichitaura muromo wevanhu kuti vanhu vari kuti inini ndo basa rangu rekumiririra vanhu. Saka ndichitotaura izvi ndikutaura ndakamirira vanhu vari kukomplaina pamusoro pako iwewe nemabasa ako ese auri kuita iwewe. Mazwa uri kutaura uchirasisa vanhu, uchipa vanhu ma-false hope. Vanotrenwa kupi masoja acho? Kwada kuita basa rekunyepera vanhu. Ndiva nani vauri kutsigirana nawo kunyika dzipi? Une mapepa here ekuti unogona kuburitsa ma-V11 zvauri kuita zvese izvo nemari dzaunenge uchipiwa uchinhingirida uchiisa muhomwe mako? Hapana munhu ari kumbokurwisa apa. Ndiwo wakatanga kutirwisa iwe kurevolution iwe. Wakanganwa zvawakanga uchiita kumashure uku tisingatokupindure futi. Pamwe pacho ndinombokupindura ndiri soft. Wakanganwa. Watokanganwa ipapo kukanganwa ne2 minutes. Wakakanganwa kuti wakataura zita rageza nenzira dzawaida iwewe ndisina kana kutombokupindura iwewe. Handisi kukurwisa, ndiri kukudzorera mazwi awakataura iwewe. Nekukurimainda zvinhu zvauri kuita nezvawakaita nepawakatangira. Uri kurwiswa nani kana kuti ndiwo wakatanga kurwisa vanhu? Nenyaya yekuda kuzvivakira zita, uchigadzira chigrupu chekutorera vanhu, chiorganization chekutorera vanhu mari dzavo iwewe. Handi ndo pawaitirwisa iwe. Zvako zvokutipa mazita ndeve ZANU-PF ndokuzoda. Hatina kana basa nazvo, taneta nazvezvo, takatozvitwa kudhara. Ende vanhu vese vanotozviziva kuti tinopiwa mazita kana tinenge tatanga kuoparata kuita basa.
totozviziva kutoti kana takuita basa chairo chairo vanhu vanotanga kutipa mazita vachitipa zita vachitipfekedza zita rekuti tiri vanhu vamunangagwa izvo tinozviziva izvo asi tafungidzire kuti izvozvo zvinochinja vanhu kuti vazive nekunzwisisa nekuti murevolution tiri kutaura nyaya yechokwadi. hatiuye tichinyebera vanhu isusu kuti hatina mbobve takadai so hatizive munangagwa hatizivi tinouya tichitaura vanhu chokwadi. chinangwa chakafomerwa ZANU-PF chechi chachi chekusunungura nyika kuti vanhu vagare zvavanoda vachidya vachiguta munyika mavo. ndo zvayakanga yakafomerwa zvikatadzwa zviri kutadzwa nezvo vari kuzvitadzira izvozvo zvakapa vanhu kuti vapandukirana haisi problem iyo. Zvinoshamisa chii izvozvo? chii chinoshamisa pakutaura mazita emapato nekudini? nyika haidye bato ndikutaurire zvako iwo Jeff Judah wazinzwa. nyika haidye bato, haidye party, haidye organization. nyika inosunungurwa kuti igare zvakanaka zvisinei nekuti asunungurwa nani kana zvaita sei. chinodiwa nevanhu rugare kwete zvepati zvaunoswera uchida kupa vanhu mazita nemutupo izvo. pati yacho yaunoti ZANU-PF iri kupi? kune ZANU-PF izvizvi kune munhu ane pfungwa dziri normal with your own common sense. uri kuona kuine chinonzi ZANU-PF kuZimbabwe. izanu ipi yauri kutaura iwo? nyika iri kungotongwa nerejimu yedictatorship ingoripo iyi yamunangagwa iri kuitenderera iri kupisa iyi. ndo yaunoti hanzi ZANU-PF yo. kune ZANU-PF kuZimbabwe? wakamboona ZANU-PF isina vageza hii ZANU-PF yo? wakamboona ZANU-PF inosplita ma-war veterans nepakati? ZANU-PF ma-war veterans ese ma-war veterans eZipra forces neZanla forces ese ndo vanonzi ZANU-PF iwavo. kana pasina vanhu ivavo hakuna ZANU-PF. kusaka kusplita kwakaita vanhu veZipra forces kusplitwa kwakaitwa vanhu veZipra forces nevezanla forces vamwe vachifoma chimwe chikwata chavo, vamwe vachifoma chikwata chavo. vamwe maZipra forces nemazanla forces vari ku-one side, vamwe maZipra forces vamwe mazanla forces ndo ari ku-one side. kune maZipra forces nemazanla forces ari ku-one side. ndo vanonzi vanhu ivavavo, ndo vanhu vanofanirwa kutaura nenyaya yekuti ndo vanofanirwa kupiwa zita rekunzi ZANU-PF. ende hautombofa wakambonzwa vanhu ivavo vachitaura zvinhu zvisina nebasa rese nekuti ndo wakafoma ZANU-PF. zvigananda ndo zvaunoti ZANU-PF yo. munangagwa kabhao ndo yauri kuti ZANU-PF. hautozivi ZANU-PF yacho futi yauri kutaura nezvayo. chinonzi ZANU-PF ma-war veterans vanhu vakasunungura nyika ndo vakafoma pati inonzi ZANU-PF. zvaunoziva iwewe uri munhu mukuru mani iwe. saka chii chinoshamisira mukupandukirana kwavakaita kune mafaction avo ese avakaita nechichi nechezvasa tikonzeresa kutambudzika kwatiri kuita nhasi. tikati madhara nyararai timirai chiregedzai kutonga makundikana vakabvuma vakaramba ndimunangagwa nekabhao yake iyo. ndo vaunoti ZANU-PF yo. uchida kuti isusu uchida kuda kukanganisa vanhu unosvika kupiwa uchikuita basa roda kugadzira zvimastatement zvekuda kudivhaidha vanhu yo mudhara yo. hakuna chinonzi ZANU-PF chaunotitaurira nhasi. ZANU-PF yakadestroywa namunangagwa kare ndounobvunza munangagwa kana uda kutsvaga kuti ZANU-PF iri kupiko. uti nyare mudhara iwo ta basa rekudivhaidha vanhu vakadivhaidwa kudhara. isusu kuti tibatanidze vanhu vakadivhaidwa iwe uri kudivhaidha vanhu. vanhu vari kudivhaidwa. mumwe munhu ari kutenga vanhu nemari achitengera vanhu motikari achitengera vanhu achitengera machechi motikari achitengera chii achita sei zviri kuitwa nemunangagwa kabhao. iwewo uri kutorawo vako futi uchienda navo uko uchivadivhaidha futi. woti hanzi tinyarare he tiri kukurwisa. hausiriwo wakarwisa iwo, hausiriwo wakarwisa uyu, hausiriwo wakarwisa revolution iyo. patainyarara waifungidzira kuti chakapusa. izvizvi waienderera manje uri kutora mari dzevanhu. kwakutanga kuda kunyebera uda kuzvita mutsvene uchiti ndiri kurwisa. uri kurwiswa nani? ndiwo wakatanga wega kudhara kurwisa revolution. chinhu chakutozobhowa ndenyaya yekuti uri kutoramba uchitogadzira uchitobuilda chinhingirikini chako chiuyu chako chiorganizenti chako icho uchitorera vanhu mari uchiita basa rekushandisa mazita edu uchitituka uchita sei unofunga kuti hatisi kuziva zvinhu zvauri kuita uchitaura uko.
nemari dzaunodza uri kutora unofunga kuti hatisi kudziziva. We have everything shamwari in our hands. So fungidziro tiri kutaura zvinhu zvekurota panapa.